Tinoda kutenda Mwari zvikuru, Mwari wedu ndiMwari wakanaka. Mazuvano uri kungoti ukavhura radio yako, songo yaunotanga kunzwa ichirira pa radio yako, unongotanga kunzwa kuti amai makanaka, ndimi madonhedza musika, ndimi makonzera nyakanyaka, munodhingura skero, nyika kudengenyeka. Mukati mako munofanira kutora kuzvibvunza. Kana uri mudzimai mukati mako munofanira kutora kuzvibvunza. Ko inini nyika yandakonzera nyakanyaka ndeipi? Ko inini pandadhingura skero ndepapi? Ko inini zvangu ininiwo zvangu pandadonhedza musika ndepapi? Ipapo pakudonhedza musika ndo pandatumwa naMwari kuti ndizotaura mukati meupenyu womumwe munhu kuti chechi iri kutodawo madzimai anodonhedza musika, chechi iri kutodawo vanomai vanonzi vakanaka, chechi iri kutodawo vanamai vanonzi vanodhingura skero, chechi iri kutodawo vanamai vanonzi vanokonzera nyakanyaka. Nokuti vanodiwa mukati mechechi. Mumwe munhu akutotanga kuti ndezvipiko zvamuri kuda kutiudza panapa. Ndikati teerera zvakanaka. Chechi yakudana Proverbs 31 woman. Ndinogaroparidza uye ndichitaura ndichiti, you must be that type of a woman. Wekuti paunomuka mangwanani kuseni, chitsitsinho chetsoka yako chichitsika pasi, misika yasatani inofanira kudonha. Satani anofanira kunzwa nyakanyaka kuti kuna mai vezodzo vamuka, kuna mai vane moto waMwari vamuka. Skero inofanira kudzingurwa in the spiritual realm to the devil. Nyika yake inofanira kudengenyeka. Inzwai kava namai, tavakuda type yana Esther. Vanodengenesa nyika, vanodzingura skero yenyika. Pano hatisi kuda madzimai anongodonhedza miromo yavarume, anongodonhedzesa mate varume, nekupfeka kusina kufanira, nekupfeka kusina kukwana, nekufamba kusina kukwana pamberi pana baba. Asi pano takuda vanamai, vanamai vano vane soko raMwari, vanamai vasere nemweya waMwari, vanamai vasere nemoto waMwari, nekuti vakatsika mukati menzvimbo, vakatsika pavanotsika, vakatsika mukati me musha, vakatsika ipapo panonzi zvinhasi kufamba zvakanaka. Misika yasatani ngaidone, nyika ngaidengenyeke, ngasatani ngaziye kuti nyakanyaka iya yatanga, nokuti pano patsikwa nemuzodziwa waMwari. Haleluya, haleluya, haleluya kuna Mwari. Ndiri kuti kudiko kwauri nhasi donhedza.